Andakambukudza zona neusoni namatetenda kuti izvo zvakudi vakupenga ndika. Gombizongo. Enda. Ndakauza gogo. Bule. Tena wewe. Mira kanje Tena wewe baba. Enda famba. Yendo chaungu. Go. Vafunga nungo ndura unoshandisa mahara miti. Kukushandisa mahara chibuda. Ndakutoona masimba agogo wako ikawa. Ndatenda nodza gogo wako that's challenge accepted. Magatsa kona Andina basa na gogo wako. Endo noaudza kuti challenge accepted. Andina basa na gogo wako endo noudza kuti nditoda challenge chete. Challenge accepted uzonzo. Iribo zadzoke panapa. Nonsense. Tachema. Hello gogo. Zvaitika nhasi. Pane munhu ati kuchallenge ai. Munhu iyeye dauti munyatso musota zvisingaiti. Anga challenge gogo imimi. Anonyatso kuziva kuti makaita sei. Anonzi ngoni dzashi. Muyera shumba. Anoyera shumba. Dauti munyatso sota pendro svike kondo munofana kunge matopedza. Anga challenge isusu ati zvoti tiriwana ani isusu. Dauti jairi. Okay. Rasta man in the place, yeah. Wagwan mi rasta triple paza sekina silo magdis bono dis attack and kiss man wagwan mi you da fire rasta man una wagwan mi bad mi you Wetin we need ni. Chigwe uko kwa nini? Kwa chivi. Rastafari Ni chigwe ni. General. Wadi. Sauti banazo na mbondo ni. Peso wangu. Ya hapo banya ya hapo. Ya yote ngeombe manje. Kuji. Sasa go. Kuji upinde. Banya ya. Peso. Ndio mangwa. Peso ngaji das ndo mangwa na hapo. Hey. Ya yote ngeombe mvisongo. Wewe. Bo. Hauna zozoni. Ida zorude man. Ya bo.
Abisele baglis. Ciao, abise bono di sei uomo. Ai, papo mani. Look this here. Uchaziona na moyo yacho ushaiona. Uchaziona. Mambo utere. Kuji. Ini mbetaji. Ndio kwenda kutora mata. Uko kama unete boss, kuja muruzia. Ina msandinetse ini nyete. Muruzi amaperera. Ndakakudza ndikati ndakutora mata. Mukati ye. Ameno. Zvekuita kuti apone mukuzviziva. Believe ngidaro, believe. Believe chimwe mungenda kupishini tisi. Abuza ndingazari mwe. Ayo kule tore ni munhu nya, tore ni munhu. Izva zvichikuziva. Tore ni munhu. Sejwani ngo. Bani ndime pusha naye kai. Ndime nakira naye kambiri. Ndime nakira naye sa ndakakudza kuti ndakutora mata. Anotaura. Stage 1 kutombosiya henyu kana. Kana akaita bhota uya. Oh my darling, my sweet darling. Biasha, ukutovhunduka. Uchitovhunduka. Aiwa. Achitori pastage 1 ndakutaurirai. Andaikudzai kuti amana ndakutora matano. Panapa. Nditori zvishoma. Achatosvika pastage yekuti achafamba asina hembe kana kutokuruka west zvese anoona. Saka tozita sei mani? Kozi mangu unozwa. Zvekuita muruzviziva. Zvekuita muruzviziva mani. Munhu ngaangondiuraya zvaakandiita kuti munhu asapengo. Wazomukamusiya akadai so. Ndokutaurira. Paya ndakataurei ndikachindozongokuwa. Iwo zvako zvakutoya unopenga utopinga. Ayo, yes ndopinga but akataura nezvakanaka. Munhu ikao mutomunonokera. Ndatoenda makutomupedzera nguva yangu. Kana makutotora zoite bomu nomutsvaga. Anoita serious zvekuti mushandisadza nematimu nemapaki. Anobuda ngozi. Uchaziona.